tine nyaya yakaitwa uvhiri kwedu yakuiwa kudare kwedu newamafuta. Amafuta ndo vapasera apa zvavakwira dare vachiti mudzimai wangu akanangwa uroi nabuba. Saka so vakwira dare isi takavatora padare taungana tanamata takuti dare ritange. Ndine muwa ndinotongawo naye andikwa Jackson. Ndiwa ndikati aiwa chitanga vachitaura mutemo wedare zvaunotaura achizivisa vanhu kuti vataura. Saka ataura kudaro zvakuti zvinoita kuti vanhu vabhadhire mari yedare. Baba vakataka kunongedzana naJackson vakatiwo ndokurova ndanongo yakareba chaizvoyo ndikutsvaga asino kumatombo kuti aiwa kakomana nyaya dzamakutora hasi dzakakuirwa pano kana imakuba mino nyaya yenyu munouya kutaura saka tiripo asi basa romusi achitendera basa rokutokuenzanisa kana manetsana. Asi pari zvinezvi kana makanetsana nomunhu anotonga naye uko munouya kwatiripo tichitaura nyaya yenyu musate zvokurwa pano vakanzi aiwa chesete totomurova chete varamba vachitotaura ndobva vatosumuka vakatoka uno nharo uyatende kunza aratobata Jackson. Saka vazoti vakuru nyaya isabojeka. Nyaya yenyu apa ndeyekuti cheva vakakanganisa musangano wenyera baba. Hatinazoitonga nyaya yatafana kuti titonga chete. Vaida kurova Jackson vapi? Vandotonga naye. Vapi? Mureva. Vandotonga naye bani. Jackson ari kuuya? Jackson gara ya. Zvibagaito zvisapadhuze apa vana anombo kutorovana chete. Apa hamusachika nyorova. Ko ndo vatovabatira kuti paunorova vanhu. Abuba. So Abuba. Jackson wao. Ground nakupai taura itizo. Choba mambo tashizo dai. Kero dari skodari. Inesa zoda inuda udwa mali. Dari februari. Shikoko itoa dinu ngando komana ndengandi nawo. Shibungo yechana na Jackson na mkuru. Matombo. Komana choa munhu. Tasika isu dari kuya Jackson wa ko wataona watu yafunga kwa maana ni dola zilidai. Nikata santuka zina nafanya sina mali. Nanga mbo sina mali. Lazima uneza unyaza uzi mashuri zikambutonga tonga. Unoneza ku. Ta Jackson. Na Jackson. Unyaza ko bidatisi ngomnyele chambo. Yedo na mama. Kata. Na Jackson ponya yangu ya mama ndinyola tsamba didi. Ndi ndio na mama. Iyo ya matao tinyanda kwa ndika dola zile. Tubazinga gakama yo. Bia kwa manongo vadai. Awata na Jackson. Uyonga ndiyo mdana wa toto ninya yewe ndio washizira amafuta. Kumadi kwa tunga ni mushara wewe. Sasa ndo pakatanga noizi ba. Apa ndo tunganezi kutwa wadorowa. Komana kwa ndongo. Aiwa. Anza Abuba. Apauza komana. Iwo kana kusa komana that means you una mashoko. Anza Abuba na Jackson. Andizvo zve. Ngandisindike mambo chimutata. Shamwari. Tauro na mambo. Nyaya yako ichitaurwa panapa ikunzi ina kuzopera makuda kuzvisana na Jackson. Wavanhu vachitaura ka. Idzi nyaya dzibasa dzeshe. Dzibasa dzakataurwa. Wasenza kupi? Pasiri padare ipapo. Madishi. Wasenza kupi? Indochera kupora. Kowi. Taichira naye mgumu macho munhu. Saka nyaya dzebasa. Nyaya dzebasa. Ndizanga kupinda kuti kubasa redu. Zvino zvandokudza masabhuku angu ndokuti kana madaidzwa masabhuku. Basa rawo ndokuenza lisai. Mai makangaisa basa rasabhuku wangu. Sasabhuku wangu uyu anda kubhadhirwa mbudzi yake. Jackson. Iwe babuba. Munompa mbudzi. Sabhuku wangu uyu komiti yake ndobhadhirwa basa rawo rokuungana futi. Munowapa imwe mbudzi. Nokuti basa rawo ndokuenzanisa. Saka muchawatorera basa rawo masabhuku angu ndoti vaite basa ripi. Saka vaisire mbudzi mbira Jackson. Abuba. Murikubvuma makakonzeresa. Murikubvuma. Vaisire mbudzi mbiri. Jackson. Mama. Makakonzeresa kusvika pati. Inini changamire pamusoro. Uyu murume uyu kana ndichitomuona inini ndinoziva mutemo nokuti ndine mapositions andinonge ndinawo kana ndiruka akati wandei. Saka ndinotobata vanhu zvakanaka. But uyu kwawo tanga tine previous dara takamutonga naamai wake anangana kuti namiaka mina zvakatukana tukana ndakatomugadza ndati amai havanzaiwo zvaunoita izvi.
iwewe zvokuti ipapo chaitonesa zvokuti ipapo takatomboda kutota zvoda kutosvika pakurwisana futi ato ndinongedzera saka iye hamene kaatendeni kanenge kokuti kana kuti pano kamwe kamufungiro kanoita kwandiri here kana kuti pano kathreat here kaana kwamene ndobva ndati no ndakugadzikai padhuze iwe ndoda kuti iwe uzive kuti ava ndamai wako iyo zvine zvinoparira vana vese ngozi mumusha unokuda kwako iyo ndobva azondisa paipa atakamuti abhadhara ndiri vayapera iyo saka pakauya iyi sabhuku tapedza kunamata paipa tinonzi tanamata paipa ndinopuwa mukana inokutaura mitemo inotifanira kuteedzwa mudare takagara kuita kuti munhu kana takumutonga tisazomuti iwe wakanganisa apa kana akanganisa ati anokanganisa mutemo tomupa mutemo yese kana iri 10 totaura ipapo tochitaura kuti right pakukwira ukaita dare apa anokwira dare anokwira $5 akukwira vanoisa futi $5 saka anga akwira nhama yemafuta wanga wakabvisa mari yako ini ndapedza kutora mutemo ndopakabhanzi nemumwe anga akagara pakomiti yedu abvisa mari here vandamira kutaura ndati akupa mabvisa here $5 saka nzi ainini handina kubvisa bhozi ndaona kuti ndangonzi handi kudare saka inini handina kutomboya naye ndikasaka muri kuti kudii zvakanzi handina mari yacho ndopa ndakati no uyu mukomana takambomutonga nyaya dzimwe kumashure mukomana ari rudu chifi ndikuona inini ndikisabu ndikuona kuti mutonga kwedu isu panapa hatichamukuona iwe sekretary nyora maminitsi uyaende kwamambo bhozi tikuona kuti ari rudu papi ndopa wakabva wavibrata manje wamwe apana akarutaura wabva watendedza wakutoda kuti iwewe nyaya kumatombo wakutara zvekugoma zvekubasa rekumatombo kumaini tiri panyaya iyo iye atochinja nyaya atotaura kuti aiwa iwa ndiwewe iyo ndikunyudza iwewe chichipepe bhozi uyu ine board watch member yedu but anokaa kuti neboard watch yedu ka tisi takatomisa akuti handina kunyudza ini ndikati iwe hauna mutemo muconstitution bureau wakunondinyudza iwe ndakakufamba ndize ndakugarisei padhuze handamuti right iwewe zvauchiita manje ina achatonga nyaya yako mana chitonga ini pamwe ndinotadza kuti nyaya yake itonge nokuti akutora nyaya yekumatombo uko ndobva ati uya kuno kuiwe basimuka panga ari paipai manje uya kuno kuiwe ndobva atomubata rokupaipa uya kuno tiende petega ndokupedzerana newe akubata rokubva maenda aiwa handina kuenda ndakaramba kuenda ndakati iwe handisimuke nekubva padare sabu ndopakati zveshuwa nyaya iyi sekretary kachitosiyana naye achatongeka abuba mune munda kwedu kusero mune munda here kusero mungomugari zvake ndoda kuti mugare zvakanaka muri kuona dare redu rakazara kai vanhu vakwatasa mwabva bhindura kwatikumugano kwedu vamwe abva kupi hatidi vanhu vanoda kuita uno kukanganisa masabho kuti agare zvakanaka vanhu vasina minda vanonetsa stereki ndakubvunza plot number yako chii hauna uri mucheri wegoridhi ndo maitira anoita ndokuzotanga kuona vanhu vafana vemabhemba ikoko kuda kudherera kakudherera anotora simba kumukuru akaona simba kwekwe richileka manje obva isaita mwana afana vauya naabuba sumukai muye kuno uyaitona tikugogodzere ndoti vafanirwa vachitotumwa kayo garai pasi apa komana kana pasi hapana urikugara paplot number ani wabakwa nemunda here kweiwewe unobva kupi kwe handimukuona kuharare kweiwewe kwani kwakaranzi ndomuridze plot hold handiti ndomuridze plot mufama wekazi hamugoni kugara zvakanaka here munyingina usatedze zvoda kugadzirwa apa zvakaipa sabhuku ndowamunoteerera mama wazouitinesa makauitinisa zviri zvotongokuisai kumbudzi munezva muda kutaura ndongotaurawo chete ndezvekuti takaera inondonyamudhara namafuta tasvika pamutsarifei ndagara vanhu vaungana saka nyaya pangaida kutabvanzi handiparwe munamari vaita munamari izvo zvisita zvinzwa zvisi zvataurwa nawe ngiri endai munogara zvakanaka hazvinzwisi saka endai munogara zvakanaka ndara inogara zvakanaka nomuchimusiyai ane mbudzi imwe cheto toda kumurakidza kuti isusu tinoda vanhu tokuchengeta vanhu kuno
Wazvinzwa? Kasi ndinoda mbudzi yo mangwana makuseni ende baba sabhuku. Hapana murombo asingatongeke. Kunyepa na imwe ngai. Murombo wese anotongeka ndizvo. Usiku uno ndikukureleasa izvozvo. Ona kuti tsvaka mbudzi ende kuna sabhuku ndiye dare rake rekumutadzisa dare rake. Iwe ungarega kuteerera. Uyo kana uri chimboteerera ka. Iwe uri mukomiti yasabhuku anditi. Ndizvozvo. Wakangofana nasabhuku. Imafanira yaipasi pavatungamiriri venyu. Handa kutudzvanyirirwai. Tapedza kaizvo. Adhara kuHarare. Zai zvamakavinga. Munhu akazochera ngaite zvokuita sei? Zvokuchera. Kuseri kuchipore kwakaurayiwa munhu. Kana mukuziva nyaya iyo ndisanda kukomekedzai. Vanhu vanetsana so madhara anenge yaenda anenge achipeswa. Munhu apa arohwa nebhodhoro apa afa. Apa uye hama dzedu zeni vanhu vari kufa munomu. Iye hama dzedu. Nokuti vanhu vapuwa munda iye hama yangu. Hapana aibva watiza ari kubulawa izvozvo as we speak. Hapana kana hwana akabatwa. Wabva kupi una adresi here? kuHarare kwakakura. Unobva kupi? Handikuzoona. Saka ndinoda kuti vana musikuita unhu hwakanaka. Wazvinzwisa? Wakafambira kuchera, ita zvokuchera. Ende mugara pasi muwirirana. Sumukai. Tatopedza nemi mudhara. Yamafuta upi? Kuya ipapa igara hako ipapa. Yacho yaida kutongwa ndo yakutongwa. Yakutongwa namambo. Aida aniswa kuitonga panapa. Imi midyirei mari chete. Idzokerai kwaSabhuku munotongwa naSabhuku. Gumai kuva pasi pemasabhuku ani enyu. Iyi mari itaita kumedza iyi. Amedzwa. Hausi kutirasa Sabhuku. Aya izvo ndira kwamuri mishi. Ndakumbira kwamuri kuti apa izvo soka. Ndabhadhara samoni rakomana ava. Iri ndabhadhara rana kuti ndabhadhara munhu. Ndati iwewe iri kuita kuti tongona Sabhuku mahara nokuti mbudzi yake mangwana anenge akaibata. Saka ndakana problem. Enda unotongwa naSabhuku wako. Wakamboona shamhu iyoyo. Iye uchamuda chete. Chendako. Mati amaiti kubatsirei? Mati. Ndati nini kwaSabhuku kwacho aitongeke chimushu. Pamusoro yevanhu we. Vanhu vese mabva munomu, mabva kune maSabhuku. Inini ukuona Sabhuku adaidza kuti mambo tumirai mutumupurisa wenyu. Akura kuti nyaya ingaichita kwa mambo. Nyaya waitadza here Sabhuku? Akutadza rasiraitadza. Wangosora waitadza. Saka ngaidzokereiko. Asi chemo china hama yavo. Iwo hauna chichemo. Enda unoteerera nyaya. Ani mamona ndamuramba pandamuti ngaaende kunyaya dzedze ndamuramba kwa. Anoteta. Chisumuka chamaenda kwaSabhuku. Mati? Vanhu we. Dzidzai zvandikutaurirai muno. Endai kwaSabhuku. Sabhuku kana nyaya yaitadza inosumuka nemaminesi. Youya kuno kwamubhadhari. Dzokerai kuna Sabhuku wenyu. Sabhuku, dzidza unotonga vanhu ako nokuti uche simba muchinhu chako. Sumuka nemaminesi ouya nawo kuno nevanhu vako.